Mangwanani akanaka vedare, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu. Tadzoka takakubatirai meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, zita rangu vigai zvenyu, inini nyaya yangu yakamira sekudai so: ndinokumbirawo rubatsiro kubva kuvanhu vanobvawo kumberengwa kuchavegwa, iko ini ndakabva ikoko kumba apo pandainge ndichiri ne15 years. Now ndava mukomana ava nemakore 23 years. Ndakabva ndatiza, but ndichitiza ndakatiza naticha wangu uyo ainge achindidzidzisa. Saka ini naticha vangu ava takabva tazotanga kuita zvehungochani, ndokubva tazouya kuno kujoni. Takati tauya kunoku kujoni ndokubva tazotanga kugara tose, ndokubva ticha vaya vazoshayika, saka vakashayikirawo muno mujoni. Handina kana wandakamboudza nehama dzangu, hadzitombozivi kuti pari zvino ndiripi izvezvi. Saka murume uyu mushure mekunge azoshayika ava kuuya kuhope kwangu. Iye kana achiuya kuhope anoti kwandiri, dzokera kumusha kwandakakutora. Apa inini manje patakauya kuno takabva tazokwanisa kuwana mapepawo emuno, ende muno macho ndiri kushanda bhowa angu zvakanaka. Asi problem iripo ndeyekuti ticha ava manje ndinongoramba ndichingovarota vachinditi tidzokera kumusha. Apa ndava neumwe murume wangu uyu wandava naye, iye ane mukadzi, but murume uyu anoitawo zvehungochani. Anotosiya mukadzi wake achiuya kwandiri. Anoti kana auya kwandiri, dambudziko ravapo as for now nderekuti kana ndikarara naye ndinobva ndatanga kunzwa kurumwa kumashure uku. Apa handichazivi kuti mukadzi wake here akandigadzira kana kuti ndeuyu wekufa ndiye ari kukonzeresa here or what. Ndibatsireiwo ndikwanise kusiyawo izvi zvehungochani. Kana maposta mundiudza, pamwe ndinogona kubatsirika. Apa kumusha kuchavegwa handichakuzivi. Ei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe, ngatitaurei naye. Hanzi kana kumusha handichatombokuzivi, ndakabvako pandainge ndichiri mwana mudiki. So mwanakomana uyu iye ari kuti anobva hanzi kumberengwa kuchavegwa. Akatizako aine 15 years, akatiza naticha vake ndokubva vauya muno muSouth Africa. Saka ticha ava vakashayika. Zvakangoma hazvo. Please ngatimubatsireiwo mwanakomana uyu mucomment section. He wants to connect again with his relatives. Saka angatangira papi to connect again with his relatives? Ngatimubatsireiwo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndauyawo pano uye ndine nyaya yangu yandiinayo, saka ndikuda kungoudzawo avo mukoma avo vakati ivo pane imwe confession yandakanzwa vakaudzwa nehanzvadzi yavo kuti iyo hanzvadzi yavo first born mwana wacho haasi mwana wemukwasha, murume uyo wavainge vachigara naye. Ende ndikuda kungoudza mukoma ivavo kuti iyoyo ndo inonzi family secret. Mukwasha does not have the right to know, so don't even feel sorry for him. Nekuti iyewo mukuwasha kunyangwe kwavo kukanzi kwaitika family secret inenge iriko, he also have the right to keep it as a secret. Ndokusaka ichinzi family secret. If it is a family secret, avo vanenge vasingafaniri kuiziva family secret iyoyo havafaniri kuti vange vachitomboiziva zvamuchose. Saka mukoma, you do not even have to feel any guilty. Moyo wenyu ngausamborwadza ba nekuda kwekuti
iyi ndo secret yemumhuri menyu. Hakuna mhuri isina secret. It is just that vamwe ndo vasingadi kungotaura zvavo masecret avo emumhuri mavo. Saka isuwo kwedu tine secret yedu yatiinayo. Saka ndine umwe mukunda wangu uyowo akauya kuno kuJoni. Ndini ndakatomuunza the first time. Ndakati ndamuunza kunoku kuJoni ndokubva azotanga kugarisana neumwe murume. Saka akati ogarisana nemurume uya ndokubva atobatira pamuviri. Then mukunda natsano vakabva vazouya kwandiri vachiti ivo vainge vafunga kuti vange vachienda kumusha kunobvisa tsvakirai kuno. Saka vakabva vazondisimudza vakabva neni kuno kuJoni ndokubva tazoenda kumusha vakabva vazonobvisa tumasenzi twavo twavainge vainatwo ndokudzoka paya. Saka mukunda wangu akabva aita mwana wekutanga, nawo vava nevana vaviri. So zvakazoitika ndirimwe gore ndezvekudai so mwana wehanzvadzi yangu akabva azotanga kurwariswa nemidzimu yekwababa vake. Then mukunda manje iye akabva azoya kwatiri isusu sehama dzake ndokubva ati vana bhudhi nanasisi ndo nyaya iripo iyi. Iniwo pandakapinda mumereji ndakabva ndaita musikanzwa. Iye akapawo zvikonzero zvake zvaakapa zvekuti murume wacho ainge achiita sekunge ainge akasungwa neex-wife. Saka hanzi pakabva pamboita dambudziko iroro. Saka iye akabva azongotangawo kungodana nawo nezvikomba zvake. Zvino mukunda takabva tazomubvunza tikabva tati saka pavanhu vose avo vacho vawakadanana navo wacho akakupa mwana ndeupi? Iye mukunda akabva azoti handicharangariri because achitaura isusu sehanzvadzi dzake ainge achiti nyara. Saka takabva tazomupa mukana ndokubva tazokumbira vamwe gogo because tine vamwe sekuru vanogarawo mulocation umo matinogara vanova vari hanzvadzi yaamai. Takabva tavakumbira kuti vange vachitaura nemuzukuru wavo. Then iye akabva azoti ainge ari comfortable kuti ange achitaura nagogo mbuya vake. Ndokubva tazovapa mukana vakabva vazotaura. Saka iye mukunotaura kwake akabva azoti iye varume avo vaainge achisangana navo at the same time akati varume ava vanokwana ivo kuita 6 vose. Saka pavarume vose ava akabva azobvunzwa kuti saka baba vemwana ndeupi? Akabva ati handichazivi ipapo nekuti vose ndainge ndichirara navo vose. Ndaiti ndikarara neuyu nhasi mangwana ndorara neuyu. Then pa6 vacho avo vakati ndo vaainge achirara navo. Only one remained mulocation umo matinogara. Ende takazoti tacherechedza tikabva taona kuti zvechokwadi aiwa havasirivo baba. Takatanga tichacherechedza masimilarities tikaona kuti havana kana kutombofanana zvamo chose nemwana uyu wemukunda firstborn yake. Then zvatakazoita ndezvekuti takabva tazotaura neavo vanoita zvemaDNA vakabva vazotiudza izvo zvainge zvichidiwa. Saka mukunda iye akabva azoita sekunge anodzokerana nechikomba chake kuitira kuti akwanise kutora zvacho izvo zvainge zvichidiwa paari. Zvino aizoti kana akaenda uku kwacho kwavanoti masleep over ndopa akazokwanisa kutora zvacho zvainge zvichidiwa chikomba chisingazvizivi. Ndokubva tatumidzira masamples aya. Takati tatumidzira masamples aya then akadzoka ari negative. Tikabva taziva kuti zvechokwadi ainge asiriye baba vemwana. Ende tega tainge tichitoona kutoti aiwa haasiri iye baba vemwana tichitarira masimilarities. Saka ava pane vamwe 5 ava vazhinji vacho vakazongobudawo mulocation vamwewo vachienda kumusha. Then iye mukunda anoti ava varume vaainge achidanana navo sezvo zvainge zvingori zvekungofadzana nyama haatombozivi kana kwavanobva even maseiname avo anongoziva mafirst name. Then vamwe vacho 2 vatori wese because anongovaziva nemanickname. So mwana wehanzvadzi
akati arwariswa nemudzimu wekwababa vake. Hatina kana kumbopanika kana kuita sei, takangoramba takabatana semhuri ndokubva tatanga kufamba nemwana. Takati tafamba nemwana, mwana achirwara kudaro, ndokubva tazosvika pane imwe n'anga tikabva tazokumbirira kumidzimu yake, tikabva tati nesuwo sezvo tiri suwo mbereko yakamubereka mwana uyu, nesuwo taikumbirawo kuti midzimu yekwedu inge ichimuchengetedza mwana uyu, inge ichimuporesa. Ende mwana takazosara tobudamo mudare muya ava kutotamba. Saka I want to tell mukoma avo kuti aiwa ngavasambovhundukaba nekuda kwekuti mafamily secret ariko. Kunyange hama yako ikauya kwauri ichikuudza kuti ndakaponda munhu, iwewe duty rako you must keep that family secret. Saka I hope kuti mukoma kana mukateererawo nyaya yangu muchabvisa mupfungo iwoyo wekungogara muchingozvidya pfungwa nekuda kweizvo zvamakaudzwa nyanzvadzi yenyu. She told you for a reason. Imiwo kana makanzi musaudza tsano. Tsano does not have the right to know. Kunyange vakafa vanofanira kungofa vachiziva kuti mwana uyo mwana wavo, sezvatinotaura pachishona pedu kuti gomba harina mwana, uye vhele gomba harina mwana. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi gomba harina mwana. Please ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Hei, pakaipa rekidzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano because kumba kwangu ndiri kusangana nema-issues domestic violence, ende zvinhu izvi zvakatanga mushure mekunge ndabata mamwe mamessages. Saka mamessages awa ainge ari pakati pemurume wangu nemuroora wangu. Saka ndakabva ndazobvunza murume kuti ko makazotanga riniko kutanga kuita majokes nemuroora wangu, handiti ndiambuya here kwauri? Murume akabva akumbira ruregerero. Murorawo ndakabva ndazomubvunza, iye akakumbirawo ruregerero. Saka ndakabva ndazoenda ndikabva ndazotaura nabhodhi nezvayo nyaya iyi, but bhodhi handisi kutombonzwisisa kuti chii chiri kuitika pavari. Vanotiita sekunge ivo vakatodyiswa, because nyaya iyi vakabva vati ini kana ndikati semhuri tinofanira kuti tinge tichigarira pasi tichitaura nezvayo, then ivo vainge vasingazokwanisi kuzovapo padare racho iroro, ndokubva ndangosiyana nazvo. Saka murume wangu akabva azoregedza kutaura nemuroora wangu, but mukoma murume akabva azotanga kundirova, ende akati andirova, this was last week paakandirova, ende akandirova mushure mekunge ndangomuti ko zvamatova newiki rose musina kana kumbogara maita bonde neni, ko muri kumbonopedzera kupiko shungu dzenyu? Because ndaikuzivaika muri munhu wekuti munotoida each and every day. Saka ndakangoti ndadaro, iye akabva anditi mazuva ano handina kana shungu nebonde. Ndikabva ndati zvimwe kuda munenge muchitozviponesa neruoko rwenyu, muchizviita henyu chimandara maoko. Isu vamwe ndisu manje tava kukuvara because hatitombozivi kuti chinoitwa sei. Saka ndakati ndangodaro munhu handida kutoziva kutoti zvainge zvatomubohwa. Munhu akabva andirova chibhakera kumusana. Ndakati ndamubvunza kuti ko muri kundiroverei? Ndokubva ndatodirwa zvekare chimwe chibhakera. Ndainge ndakatorivara ndikabva ndatorohwa nechibhakera kufesi kwangu uko, ndokubva munhu angoramba achingondirova. Saka apa handichazivi kuti ari kundirovera nyaya iyo yandakabata here yemamessages ekuti vaitumidzirana mastickers emajokes nemuroora wangu, kana kuti pane imwe nyaya hake iyo yaava kundishungurudzira. Ende usiku hwacho ihwohwo apo paakandirova akazoti oramba ongondirova, akabva azoti amai vako ihure, ende zveshuwa ndine evidence yekuti ihure. Saka akazoti apedza kundirova ndikabva ndazomubvunza kuti evidence yawanga uchiti unayo uchiti amai vangu ihure, evidence yacho ndeipi? Then iye ndokubva aramba akanyarara. Saka hama hangu handina kana weukama wandati ndaudza nezvayo nyaya iyi. Ndiri kukumbirawo vedare renyu
kuti vange vachindibatsirawo ndoudza here veukama kana kuti ndombozama kuti ndinge ndichisovha nyaya iyi mumba pakati pangu inini nemurume wangu without telling anyone, because iye akabva azoti kwandiri pandakati saka ndichavabvunza ivo amai kuti kasi makabatwa muchihura here nemukwasha kana kuti makaura nemukwasha. Iye akabva ati zuva rauchavaudza ziva kuti ndo zuva rekuti imba yako ichaparara, saka I don't even know what to do. Ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo mukoma nevedare renyu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi ndine evidence yekuti amai vako vanoita zvechihure. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndinodawo kukuudzaiwo izvo zvakaitikawo kuti ndige ndichizosvikawo pakupindawo mumarriage. This is my own secret. So inini mukoma ndainge ndiine best friend yangu uye tainge tichienda kuchechi tose, even vabereki vedu navo vainge vachiendawo kuchechi ikoko uko kwatainge tichienda. So friend yangu manje one day after church akabva azoya kwandiri ari very excited, akabva ati iye ainge achitobva kumasofa, ainge aendeswa kumasofa nevamwe brother vainge vari brother fire muchurch, but ndiye akazova murume wangu. Mukoma ndakatanga ndichafara paya. Then inini ndini ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizova security yavo, like pose pavaienda out ndini ndainge ndakanzi ndinofamba navo kuitira kuti vasazoita zvisina basa. Saka mukuzofamba navo ndakabva ndaona kuti the way friend yangu yainge yospoiliwa neboyfriend, it was just too much. Ndikabva ndabatwa nemweya wegodo, nemweya wekudawo murume uyu. Then ndikabva ndazotanga kuita work against my best friend. Ndainge ndoita makuhwa ndichinyepa, since inini ndini ndainge ndava like post girl. Mazuva acho iwayo kunyangwe mafoni ainge angori evanhu vaiva nemari chaizvo. Saka friend yanguwo aitoita communication nemukomana wake via inini, aiti kana paine zvaanenge achida aiudza ini. Then ndakabva ndazotaurawo neumwe mufesi ainge achingoitawo zvekungonwa doro, uyo ainge achigarawo muarea mandakakurawo ndichigara. Ndakabva ndazotaura naye ndikabva ndamuti iwewe ndikuda kuti unge uchizonyenga friend yangu, ende kana wanyenga friend yangu even though akakuramba ndikuda kuti unge uchingoramba uchingomunetsa, ende ndikuda kuzokupa mari. Pandichakupa mari ndikuda kuti ukumbire friend yangu kuti ndiperekedzewo kwakati, kana ukandiperekedza ndichakutengerawo something, then iwewe neboyfriend yake tichazodhumana zvedu kutauni ikoko. Muchinda uyu mushure mekunge ndamubhadhara ndakabva ndazoudza boyfriend yacho kuti ndo zvainge zvichiitika. Ainge achitohurirwa nefriend yangu, ende ndainge ndisingade kuti ange achizohurirwa even after vava married. So my friend haana kana kumbogara akandiudza nezvemuchinda uyo ainge achimunyenga, but I knew kuti mamovement avo ainge akamira sei. Iye ainge asingatombomudi muchinda uyu. Saka mufesi uyu akabva azomukumbira akati ainge achikumbira kuti ange achimuperekedza mutown because pane zvaainge achida. Akati ndinokubhadhara. So vakabva vazobuda vose ndokubva vazoenda mutown. Mari yacho ndini ndakatomupa. Mari iyoyo handidi kunyepa mukoma. Ndakatoenda ndikatonorara usiku hwose ndichirarwa neumwe murume uyo ainge achiloja pamba pedu kuti ange achindipa mari. Ainge akagara zvake achingoti anondida, but musi wacho iwoyo ndo pandakabva ndazobvuma nekuti ndainge ndichida mari. Ndakati ndapiwa mari iya ndokubva ndazoenda ndikabva ndazonopa muchinda uya wandainge ndichiita madhiri naye. Zvino akazoti andi-update achiti tava kubuda tavakaenda mutown. Iniwo ndikabva ndazoudza, ndakatoenda pachipublic. Zvino akati andi-update, ini ndokubva ndamhanya pachipublic phone ndokubva ndazonofonera boyfriend yebest friend yangu. Ndakabva tazopinda mutown ndokubva tazotanga kufamba tichitsvaka best friend yangu.
kuzonosvika tichizonovabata apo pavainge vari mune imwe restaurant, but inini ndakabva ndasara ndakahwanda somewhere else. Iye ndiye akabva azopinda murestaurant muya, then uya muchinda wandainge ndakabhadhara akangoti mufesi uyu achingonobvunza best friend yangu kuti what was she doing murestaurant, uya achitonoti mbama, because ndainge ndakamuti ndoda kuti unge uchiita drama so that zvisazonzwisisika kuti what is going on between you my best friend. Saka uya paakangona kuti ainge arohwa mbama ndokubva abudamo achitiza, ndokubva tazotanga zvedu kufamba ndichimuperekedza achidzokera kubasa. Takazoti tasvika pabasa pake ndokubva ndazomukumbira hagi, ndikati please ndinokumbirawo hagi. Akatovhundukawo ndokubva ndamuhaga paya, ndikabva ndati please don't be stressed, handiti tinoziva kuti I have been there for you since day one. Akati wangu ndinozviziva. Later on ndakabva ndazomukumbira kuti ndiri kukumbirawo kuti ndinge ndichiuya kumba kwako so that ndinge ndichiona kuti uri right here, because ndinotya kuti maybe unokwanisa kuzozvikuvadza. Akati wow, you are so caring. Ndikati yes, I do care for you. Later on ndakazomufonera akandiudza kuti ainge ava kumba, ndokubva ndazoenda kumba kuya. Ndichisvika kuya ndakabva ndatanga kuita mabasa ose, ndikamubikira ndikamuitira sei, so ndakabva ndazoita bonde naye even though ainge asina kana kumbotarisira, but ndakabva ndamusejusa kuzonosvika achizonobvuma. Akati ava kuda kunopedza ndopatakabva tazodzwa nokupato, then akabva avhura, ndikabva ndatoona kutoti yainge iri friend yangu. Saka friend yangu akangonodongorera ndokubva atondiona ndiri mumachira, ndainge ndisina kana chandainge ndakambopfeka, ndokubva atanga kuridza mhere. Then boyfriend akabva atoti handiti iwewe une munhu wako, neniwo ndasarudza kuti ndinge ndichitorana nefriend yako. Saka iye akabva atanga kuchema achiti iwewe une mwoyo wakashata, but ndakabva ndafuka musoro ndokubva ndaramba zvangu ndirizi ndichinyemwerera ndichitoziva kutoti murume ainge ava wangu. Then murume akazoti adzinga friend yangu achizoti kwandiri, saka todii ndokuperekedza here? Ndikabva ndati kukuperekedza? Aiwa, haungandiperekedzizve, iwewe wabva mukurara neni. Akabva ati aho paribo. Ndokubva tatokontinya zvedu nemutambo wedu tichiita bonde, ndokutotizira kwandakatoitawo kumurume wangu tichizonosvika pakuroorana. This is my own story. As for my friend, akazongotanga kungodanana nemurume uya. As for my friend, akazotanga kudanana nemuchinda uyo wandainge ndakabhadhara. It did not end well for her. Akazoshayika zvake best friend yangu uyu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma zvevedu we, asi please vanhukadzi uyaiwo nenyaya dzenyu kupindawo kwamakaita mumamarriages enyu, maskiri amakashandisawo kupinda mumamarriages enyu. Please come to my inbox and tell me your own story. Uye zvekare avowo kana kuri kunziwo mune muchiteererawo chirongwa, kana makaendawo kuhondo, kana muinewo nyaya dzamunenge muinadzo dzamunenge muchida kutiudzawo dzakaitikawo muriko kuhondo, you can come with your story tinge tichizodzipostawo nyaya idzodzo.